Raise your hands once more. Baba ndiri kutaura kumaoko akasimudzwa aya. Kumaoko akasimudzwa aya. Aregere kubata pasina. Aya maoko ngaakomborerwe baba. Kana mati varombo muchange muinawo nguva dzose. Ndino declare kuti kwete ava. Kwete ava vanoshanda mumwaka wakafanira. Kwete ava vanoitira mwari nemoyo vachirevesa. Every plan of the enemy, I command you to go. Every demonic power, rakabata mari dzake, rakabata michato yake, ndinotaura simba, ndinotaura nyasha, ndinotaura moto wamweya mutsvene, nezita rajesu, rikatabosha, mante baladiata, baba ndinotaura vatumwa, ngavadzike nezvipo, ndinotaura vatumwa, ngavadzike nemakomborero, ndiri kutaura vatumwa, kudzimwa kwemazita, haana kuramba achinzi chifeve, avarambe vachinzi vekushaya, avarambe vachinzi vekutambudzika, ndiri kudzima mazita awayo, ndevekusimudzirwa, ndevekugoneswa, ndevekuchata, ndevekurorwa, daripisa zita iroro, haaramba achingonzi mvana, makore achingofamba, ngaawane imba yake, ngaawane kusimudzirwa, haaramba achingonongedzerwa, kunzi hana mwana ingomwa, ndinotaura baba, the fruit of the womb, the fruit of the womb, vananga vabatike, kudzimwa kwemazita ekunyadziswa, kudzima kwemazita ekunyadziswa, ngaabve pazita rinonyadzisa, ngaabve pazita rekusekwa, kuramba achingonzi murwere, tinozviramba nezita rajesu, ndataura utano, ndataura utano, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we can worship God in the house of the Lord. Shakanaka, praise and worship, you can lead us to worship the Lord. Makatabosha. Riba baba. Sing for us to worship the Lord. Kabadaya selekete. Rikataba. Ukuru muna Jesu. Wese anezi, tarekunya diswari notaru wapaure. This is a prophetic word to you. Nekune kwengu. Anezi tarinotaurwa pauri rausingade. Haurambe uchinzarwa, haurambe uchinzwa, hazvigoneke kuna mwari mupenyu. Hazvigoneke kuna mwari mupenyu. Kuramba uchinzi mvana yeye, mvana yeye, ndiri kuramba pano, ndiri kuramba semutumwa waJehovha. Ndiri kutaura mwari waunonamata kuti ngaakupe munhu anonzi wako wanikwa chata. Anozvigona mwari izvozvo. Akauya neperfume ana kuramba achinzi chifeve. Zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu. Mwari ngaabvise mazita ekutukwa. Zita rekunzi rombe ngaribve pauri. Zita rekunzi murwere ngaribve pauri. Zita rekunzi small house ngaribve pauri. Nezita raJesu. Mwari ngaakupe wako anokurora anokuda. Ndiri kurayira mazita asiyo. Ndiri kurayira mazita asiyo. By the reason of the anointing in the mighty name of Jesus. Baba mazita nga ashandurwe, mazita nga achinjwe, ngarapiwe mazita evanhu vanoshumira Mwari. Makabva pekuti chifeve mukati this woman kwese kuchaparidzwa. Baba nyasha ngadzivatevere kubasa kwake, kumba kwake, kwaanobva kumusha kwake, paanobata Mwari kwaachaenda, nyangwe akawana visa akaenda kune imwe nyika. Shoko rati in every place throughout the whole world. Wamasimba wose wakatendeka ngara wane respect vanava in South Africa and Zimbabwe. Wherever they go, kwese kwavachaenda ngavatakure perfume. Ngavatakure perfume, ngavatakure perfume yekuremekedzwa. The fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor. Nezita raJesu. Chenado zvakanakisa. Chomutengo mukuru. Akaputsa chinhu cheabaster. Akachidurura pamusoro wake. Asi vamwe vakanga varipo vakatsamwa pamoyo yavo vakati, kuparadza ikoko kwechizoro kwakaitirwe iko? Nokuti chizoro ichi chingadai chatengeswa namadhinari anopfuura mazana matatu. Akapiwa varombo vakatsamwira mukadzi. Asi Jesu wakati, muregei, munomutambudzireiko? Wakandiitira basa rakanaka. Nokuti varombo munavo nguva dzose. Nguva ipi neipi
munoda mungavaitira zvakanaka asi ini hamunini nguva dzose. Wakaita paakagona napo wakagara azodzera muviri wangu kuvigwa. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, kose kunozoparidzwa ivhangeri panyika dzose. Zvakaitwa naye zvicharehwawo, muvarangarire nazvo. Tinotenda Mwari zvikuru mazvita enyu. Regai tinamate. Baba mbiri yose iwe kwamuri nekuda kweshoko renyu rinotsiura, rinodzidzisa, rinosimbisa. Taurai muri imi mangwanani ano. Kereke ngaizodzwe nenyasha. Fevha idururwe muupenyu wavo muzita raJesu. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru nekuda kwetsamba yaverengwa ine chekuita nevamwe amai mumwe mukadzi wakauya kuzozodza Jesu. Bhaibhori rati Jesus anga ari kuBethany mumba memurume wainzi Simon the leper wakagara patafura. Ndopakauya mukadzi aine the alabaster box yaiva perfume ndokuzodza Jesu. Zvakaitika ipapo hazvina kunyanya kugamuchirwa nevaitevera Jesu nokuti zvaitwa nemunhu asiri part of the disciples. Mukadzi auya ane chizaruko chisina kunge chawanikwa within vanhu vana Jesu. Ndo imwe challenge yatinogona kuwana mukunamata, kuti Mwari unogona kupa mumwe munhu chizaruko chisina vamwe vese. Vamwe votoona sekunge ari kupotsa kuita zvekuti vanotaura pfungwa yakanaka but isina kunaka panguva iyoyo. Riganitsana nguri izwi irore, kune pfungwa yakanaka but isiri pfungwa yakanaka panguva iyoyo. I love examples kuti zvinyatsojeka. Ini ndiri kuchikoro ndichiita O level, mai vangu vaigara vachindiudza kuti hatidi mhosva, tambai mushi kana muchitamba, ita zvechikoro, hatidi kamuzukuru pano, hatidi mwana wevanhu vanomitiswa. Kuchikoro kwabviwa ndamucommunity ndaakushanda ndati kurei, ndakazonzwa vakuya nechichemo chinoopoza zvavakambotaura, vakati ndofa here ndisina muzukuru. Same team raita hatidi izvozvo, but ndakadzidza kuti pavaitaura izvozvo yanga iri pfungwa yakanaka panguva iyoyo nekuda kwezera rangu. But pfungwa iyoyo inozoipa kana ndapa nerimwe zera, vanotochema nayo kuti ndofa here ndisina muzukuru. Right. So zvakaitwa nevanhu vanga vakaungana mumba maSimon the leper Jesu achizodzwa, vakataura pfungwa yakanaka yekuti dai mafuta ayatengeswa apiwa kune vanoshaya. That's giving, that's a good mindset. But Jesu wakataura mazwi ekuti zvaitwa nemukadzi uyu, she has done this in preparation of my body for my burial. Kureva kuti mukadzi uyu the kind of giving yaari kuita yakasiyana nezvinoitwa mazuva ese nekuda kwekuti ine timing, ine kuunderstanda mwaka nenguva. Bible noted the sons of Issachar were commanders of Israel because they did the understanding of times. Vaifamba nekuziva nguva, so Mwari akatendera kuti vave the commanders of Israel. So kuziva nguva kunokosha to the level yekuti Mwari pachavo vanopupurira Satani kuti Satani zvimwe zvese haazive, asi chinhu wani chaanoziva, anoziva kuti nguva yake ishoma. So munhu anoziva kuti nguva ishoma anoita kunyatsoitira futi. Anoziva kuti kwasara maminitsi mashoma kana riri bhora riri kutambwa akahwina 1-0 haamanikidzire kunyanyoenda kumberi kundogohwesa, anotamba bhora rekurasa kuburitsa kurati anenge aakutamba time not my goals. So time ukaimaneja inosecure the goal riripo. So understanding time, kuziva nguva kunokosha, nokuti chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. And the value yega yechinhu ine chekuita nenguva yaitwa chinhu. Download to another example. Chiremba warwara ukaenda kwa akakupa mapiritsi ekuti aya unonwa 2 kuseni, 2 masikati, 2 manheru, anwe for 3 days. Iwo nokuti uri kurwara serious wobva wangoti ndakungonwaka 1 kuseni, unokuvadzwa nezvakanaka. Why? Because pavari kuspesa time, time ine a healing effect, ine zvainoita musystemu yako.
chinoita kuti vati aya kuseni aya masikati aya manheru nguva pachayo ipart yemedical yacho ratombonzosa chinhu chinonzi time nguva pachayo inokosha pakuitwa kwechinhu pane nguva yekuti unoita chinhu chakanaka munguva yachisina kufanirwa kuitwa chinoipira izvozvo kuva nenhumbu uri pachikoro iyo nhumbu ichinzi makorokoto yako inoita kuti umhanyiswe aroorwa zvake ari pamurume anotowedzera kuipusha iri muthree months kuti ifanooneka yaitwa nenguva yakanaka nezvikonzero zvakanaka but mumwe anoisunga otobhenda kuti isaonekwe iyo vamwe vachiita yekupusha chiri kusiyaniswa apa vakatakura makomborero but kune mumwe iproblem nekuda kwenguva panguva pakajeka panoparidzika musha so understanding the times and knowing what to do zvine value yakakura in the kingdom of God so pane nguva yekuti munhu anoti haiwa izvi tichazoita time time izvo zvakanaka and zvichizoitwa time time but when you miss the right time unotadza kusangana nezvakaprogramwa namwari saka ndichiti paunonamata kuti mwari mweya wokuvigwa ngaubve pandiri ndodawo kurangarirwa nyatsowedzera kuti ndirangarirwe panguva yakafanira nokuti pane kumwe kurangarirwa kunokubvisa pane pawaifanirwa kunyatsorangarirwa josefa ataura nemurume anga ari mujeri zvika ndakauya kuno ndisina mhosva kana mabuda mutauro wokuna mambo bhaibhuri rinoti akakanganwikwa for 2 years why nokuti josefa haafanirwe kungobuda wodzokera kumba kwavo ari free anofanirwa kubuda and rule in egypt urati anofanirwa kubuda zvine purpose saka anofanirwa kubuda mazuva ekuti mambo varota ukabuda zvisinei nechiroto chamambo you become free and useless so purpose yamwari ndeyekuva free and useful so pano paita mukadzi out of revelation chizaruko hakuna amutuma hakuna conference yaitwa hapana aparidza kuti zorai just perfume kana musaregerereshe vedu vazodai there is a level of giving yekuti munhu ukatoona achitozviita that's a sign yekuti ari blessed already kuzongoti god bless you kupedzisa gamba chamutuma iblessing pana mwari atotaura maari mukadzi uyu auya mumba masimon the leper jesu haana kuenda kumba kwemukadzi uyu bhaibhuri rati he was in the house of simon the leper simon wacho nyakuingwa najesu haana zvaakaita ende chatinongoziva chiri associated nasimon anga aine lepros handina kunzwa kuporeswa kwasimon ndakanzwa fevha yakaitirwa munhu mumba masimon ane problem ngwarira kuti panopona vamwe ndopaunoita problem uri ipapo simon the leper mumba make ndomo uri kunzi mukadzi uyu kwese kuchaparidzwa vhangeri ngaarangarirwe jesu ari kupa fevha kumunhu mumba memumwe munhu hakuna chinorwadza chekuti mutorwa wekunze anouya otora ropafadzo yemumba yeti vemumba vagere varingori ana simon the leper simon kana jesu anoporesa auya mumba mako todawo kunzwawo uchipora but taakunzwa fevha inoitirwa muenzi kudarika mugari wemu bhaibho rinopupura richiti jesu kugaleriya wakaita minana mishoma because of their unbelief kumaraini kwake kwaanozikanwa kwacho ndokwaanoita zvishoma onoita zvinotyisa ari kuna ana bethany kwaakunomutsana razaro yeti kumaraini kwake hakuna ari kufa achimuka kureva kuti vanhu vakatorerwa blessing nenyasha dzanga dziri local dzikaoparata better outside kuberekwa kwajesu handina kunzwa mariya achipiwa zvipo nevanhu vemulocal bhaibhuri rinoti mawise men from the east ndo vakauya vaine zvipo kureva kuti makaberekerwa jesu hamuna munhu ari kuda kupa but kune vanhu vasundwa namwari kuzopa chaberekerwa munzvimbo yevanhu vari kuramba kuchipa ndo danger izvinhu zvamwari ukasazviita uripo mwari anozviita nevanhu vari kure then the blessing haiende kuvanhu vaona zvichiitwa inoenda kuvanhu vari kuita so inyasha kuti jesu aberekerwe mugalembo area menyu but unozotora nyasha dzacho nekuziva zvekuita pamusoro pajesu ari muarea menyu
Pane nguva yekuti Mwari vaona kuti muprofita wangu angafe nenzara, vakamubvisa muvanhu vakamuendesa kubako. Yeti kuvanhu ndokunofanirwa kuenda munhu kuti awane zvekudya. But Mwari vakatoona kuti ndikatomubvisa pavanhu ndokutoti ararame. Akaenda kubako, ndichatuma makunguo ikoko nokuti vanhu havachada. And the blessing yakawanikwa nemakungu iwayo. Ndosaka akaramba achingouya achidzokera asina kunoparidza kune vamwe kuti endai munofidha muprofita. Why? Yaiva nguva yefamine, yedrought. So paigara muprofita ndopapa nechitubu chemvura. Saka chinonetsa kuwana munguva yefamine, yedrought imvura. Saka makungu aiendesa chingwa ndo aingoziva kune mvura. Kurati giving yakavatendera kuona chiri kunetsa. Okay, imwe nyaya yayo. Kingdom yamwari ine chinhu chinonzi makeys. Jesu unoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Kuda kuti madoo akawanda ende makeya apindirani. You must know the right key to use at every door. Mubhaibhe mune mukadzi akaporeswa naJesu. But kuporeswa kwemukadzi uyu pakatanga pataurwa nyaya yaAbrahama kuti haasi here the daughter of Abraham. Anga akabatwa nemweye tsvina akabhendeswa musana for 18 years. Pana kamudzwa nyaya iyo. Kune mukadzi anga nedambudziko rokugara akabhenda musana kudai for 18 years. Jesu paakaporesa mukadzi uyu akataura pamusoro paAbraham. Yeti anoporesa ndiJesu. But anoti ko mukadzi uyu haasi here the daughter of Abraham. So ndaishaya kuti unomenshena Abraham pahealing pakudii. Ndokutarisa kuti pane mets dzekudenga dzakaitwa. Nditendereni mbotaura mets mbishana. Dziri mushoko. Mukadzi she was bound for 18 years. Jesu paari kutaura kuti Abraham. Ari kutaura nyaya yaMelchizedek paanosangana naAbraham. Vanhu Jesu saMelchizedek in the Old Testament. Abraham unopa a tenth kuna Melchizedek anova Jesu. Samukadzi uyu akabhenda musana for 18 years. Chiri kuita kuti panzi haasi here mwana wekuAbraham. Zviri kungonzi dai akaziva zvakaitwa nababa vake, which is 10. Iye akabhenda for 18. Kana dzaamets 10 times 18, 180. Kana ari madegrees, 180 means a straight line. Kureva kuti Jesu ari kuti anofanirwa kunge ari straight uyu nekuda kwegiving. Haunambozvinzwa iyo. Bheta ndidzokorere, mira ndidzokorere musha. Pari kutaurwa nyaya yaAbraham naJesu, pari kutaurwa nyaya yaMelchizedek anova Jesu akasangana naAbraham. Abraham akamupa 10%. Saka uyu mwana waAbraham akabhenda musana 18 years. Ari kunzi haufanirwi kunge wakabhenda nekuda kwekuti baba vako Abraham vakapa 10. Saka giving yababa vako nemakore aunawo chirwara 18 zvatopachena kuti uri mumwaka wokuti uve straight. Nokuti straight line i 180 degrees. Kurati airarama upenyu huri pa 45 degrees. Nekuda kwekuti kune giving yaakaputsa kunzwisisa. So life yako as a believer ingangodaro yakabhendeswa. Uri kurarama but yakabhenda mupoverty. Nekuda kwekuti giving ikashota haufe, chinofa ireceiving. Asi unenge uripo. Imwe subject. Ganzi kune mukadzi. So mukadzi uyu imwe vhejeri inoti vomunyori unonyora achiti chaiva chifeve chakaya kuzozodza Jesu perfume. Chifeve munhu anoita research pamusoro pevarume. Chifeve chasvika palevu yekuziva kuti uyu ane mari uyu haana. Uyu ane value uyu hapana. Ndofunga mumwe munozvinzwisisa izvo. Hatine kwatakabva katesesa. Vamwe takapfuura neiko. Chinotoona kuti apa pane mari. Sa chakapa chifeve kuya neperfume kuna Jesu. Chisina kupa John, James and chakaita research. Kuti ukaona murume anoteverwa nevamwe varume. Hamurume zveshuwa. Nokuti varume havateere sina basa ka. Sa akaziva kuti perfume haingoenda pese pendada kumbopa shasha. Ndokuya neperfume haisi ya Jesu, ndeyake mukadzi uyu. Ende kubasa kwake perfume inomumaketa. That's why aiva neperfume inodhura. Aida kuzvipa class kubasa kwake. So perfume yemukadzi uyu ndeyekubasa. Kurati munhu atora basa rake, kushanda kwake, simba rake. Ndokuona value ina Jesu. Ndokuziva kuti zvandinobata hazvidarike zvakabatwa nemurume uyu pamuchinjiko. Kuti ukaziva value yaMwari kupa becomes a lifestyle.
Why? Nokuti zvaakakuitira nezvaanokuitira zvinokupa kuzvideredza kuti zvandinobata zvinodhura zvingarevei kudarika nyasha dzinodhura dzakadai dzauya pamberi pangu. So mukadzi chaakatanga kuona ivalue. That's why Jesus mukadzi weSamaria akamuti dai waiziva ari kukukumbira. Dai waiziva kureva kuti Jesu haasi kumublema kuti ende unonyima ende wakaoma. Jesu ari kuti problem ndeyekuti hauzive. Dai waiziva kureva kuti kusaziva kunolimita munhu kwete kuomerwa. Why? Because ukaziva zvekuita kuomerwa kunogadzirisika. Bachinopa kuti urambe wakaomerwa stage number 1 kusaziva. So mukadzi wakaziva kuti kuswera ndichizora perfume ndichionekwa nevamwe varume hakuna basa dani kunozora iye wacho perfume kuti iye andoonewo. Mukadzi wakaziva kuti ndikaspraya perfume vamwe varume vanonditeera but ishasha itere. Saka kuti ndigono kuitera ndakuchinja order handizvi spray ndom sprayo. Kuda chifeve chiri kuita ma calculations. No wonder Bible is not to describe but chaiva chifeve kuti ane mindset yekucalculate zvinhu. That's why Jesus paanoti ndichadzoka sembava. Iye haasi mbava. But anoti ndichadzoka sembava. Sapaidi netsa kuti kana asiri mbava umbavha wacho anozogona sei. Ndokubva ndaona kuti program yakaitwa pa Calvary ane mbava yaakatande. Kuda kuti ndoya achabvunza kuti mai wanzoenda nguva ivanhu vakavarairwa. Ndikutaurira zvi. Sano iva undova chati kuwadzisa tichajumwa zveshuwa. Yakatotakurirwa basa iroro kuti unozondudza kuti mai wanzorova nguva ivanhu vakavarairwa. Because iye haasi mbavha. Saka anotodawo mbavha yekudzidza kwairi. Saka kana uchiona Jesu ane kudzidza kwaita kune vanhu iye ari Mwari, ko kuzotiwo munhu ungatadze kudzidza here kune munhu. Wakauya neperfume yaakaita research kuti vamwe varume vese ndikazvispraya so vanenge vangoti simira ipapo mira ipapo but ishasha iyi. Iyi haitaimire vanhu zvekudaro yakuda kutaimirwawo. Ndokubva apinda mba maSimon ndokubva abreaker the alabaster. Bible rinoti haana kuvhuraya akabreaker. Kubreaker isaini yekuti hatida kuchengetedza tunosara nekudii nekudii. Bhozi kana achispraya ari ega anoti akavhura uspraya uchengeta tumwe for the sake of tomorrow. But paakaona Jesu akati there is no other than this man. Hakuna wandichachengetera rumbidzo yangu. Saka kana wakurumbidza Mwari rumbidza uchiziva kuti ndiyega Mwari hakuna umwe Mwari. Usaite sekunge uri kusevhera umwe Mwari wauchanamata. Kana yanhauye kuitira Mwari revesa. So kurevesa kwemukadzi uyu kwakamuudza kuti usachengete bhodhoro rako. Aiwa breka bhodhoro rako. Taakuda vanhu vekuti kana vakunamata they break themselves. Unozvibreka kubva palevhe yekuti ame dokta ame injinia. Woziva kuti akandiita injinia ndimwari, akandiita dokta ndimwari. So kana ndakurumbidza Mwari handitarise levho yangu. I break myself like an alabaster box. Usakumbirwe kuomberera Mwari anokupa upenyu nenyasha. Aiwa ngazvibude from within kuti hama dzangu ndauka reflecta kwawakabva hauomere nekuvhura box uchispray ambishana. So usaomere rumbidzo yako, usaomere kunamata Mwari. There is no other God than the God of Israel. Basa rakabatwa pamuchinjikwa hakuna angaribate kunze kwaJesu. So kana yana uye kumuitira iye vanhu ngavashamisike uchiita rekubreka box. Vanhu ngavashamisike kuti ndaunenge hauna discipline hauna order. Vaudze kuti kana ndapamberi pamwari inini handitsvake order dzevanhu nokuti ndinoziva kwaakandibvisa. So mukadzi unokuziva kuti ndiri chifeve but anditendera kuuya mupresensi yake. Ndaakumupa honor isina limit. Tinaanaka limit so kalife kari reserved so kekuti Mwari anenge togaya kuti asi kuno umwe Mwari futi waachada kuzoitira zvine tupawa mbishana. Mwari ngaaregere kufungidzira kuti noumwe Mwari. Kana wakuita nezvake ita zvekuti anyatsoona kuti sana hakuna kumwe kwavachaenda. Vari pano zvichirwadza uchiita uchimuratidza kuti ndimi Mwari even mumarwadzo. Ndakati varume dai takagona kudzidza kubva kunoita kumadzimai. Madzimai pavanoti kuzvara kunorwadza anenge achitorevesa but havarege. Ichokwadi hazvorwadza but kusiya manja.
Ishuwa kai. No achiti kuzara kunorwadza achipusha zvake. Ko program inorwadza kudai inda muri kungopusha vanoziva value yazvo. Kuti zvingarwadza zvikadii but musha uri kuita sei uri kukura. So mukadzi waka understand the value. Hapana paakavhura mbichana akaspray akataiwa iwa hakuna mumwe kunze kwake. So wapinda mumba maSimon haende kuna Simon. Ndo kana wauya muchurch wainga mwari. Zvako zvokumbotarisana Simon vane maperembudzi awa. Ava vane nyaya dzavo vanava. Iwewe ziva dzako kuti kana ndaimbovachifeve but ndatenderwa kuva among the apostles, among the disciples, I worship him with a difference. Namata zvekuti mwari anoziva kuti tsano vanenge vari kunyatsoziva katakabva nawo. Wai kwawakabva iwo unokuziva azvaida vanhu kuti usvike paurapa. Zvakatoda mwari wacho nokuti vanhu vanga vasingade. Iyo une area dzaunonyotsa kuti vanhu havadi kuti ndisvika apa but pasvikika. Ende ukaziva akusvitsa hauna control pa worship. Hauna control hauvhuri uchitenge uda kuchengeta tumwe tumafuta so. I worship him like this is your last day to worship God. Why mupe value? Value iyoyo inodenawo zvikuru zvinobva mari. So waka break alabaster box wakatanga kumuzodza. Baba runoti vachitopukuta tsoka dza Jesu ine musoro wake nebvudzi chairo. And the beauty yemukadzi iri mumusoro. But ye anoti aiwa beauty yangu inotouya kana ndagona kuwaipa, ndagona kumuworshipa, ndagona kumunamata. So wakatanga kuzodza Jesu perfume instead yekuti vanhu varimo vaombere maoko vapembere kuti shewe dazodzwa vakanzwa kuti aiwa pari kutambiswa perfume tine vanhu vari right but vasingazive mwari tine vanhu vano analyze nekukalculate zvinhu vachimisa the revelation the point of doing things in the house of God zvakanaka kurongeka zvakaipa kumurongera. Iva munhu akarongeka but asingarongere mwari. So zvakanaka kurongeka but zvakaipa kumurongera. Ari kuzodzwa perfume Jesu kune vanhu vasiri kufara. But nyango vasiri kufara, Jesu wacho ari kufara. Iyoyo point gona kuichengetedza. Zvikasafadza ningi mwari vatifara no problem. Why bonda kainga mwari kwete munhu zvangu. So kana ndichiita zvaanofarira iye andigone kupindura vanondi criticize. Jesu ndiyakatanga kutaurira vanhu varimo kuti she is doing this in preparation of my burial. Ndakati zviri normal kupa munhu birthday present. Kana munhu ane birthday present anopiwa zvipo. Hakuna munhu anopiwa death day present. So Jesu zvaari kuitirwa zvine chekuita nerufu death. So mukadzi auya ne gift isiri ma systems evanhu. Death day. She's doing this in preparation of my burial. Panyika yenyama ukaona munhu ari kurwara apera ukatenga coffin ukati mozi tangatango kuti mozi ngobatsirika. Unotanga kupinda mu coffin ndiwe wauya naro. Why? Because munhu yese ari kuda kurecover, hakuna anoda death day present. So mukadzi uyu wauya nechipo chisiri ma systems evanhu. Pani pekuti vanhu vanoita zvinhu zviri ma systems. Kogoita vanhu vanoita zvinhu by revelation outside every system. Yekuti unoshama kutaudzwa nani zvatangira papi zvafamba sei but kune vanhu vanonzwa mwari zvekudaro. To a level yekuti ma systems zvisati zvataurwa mwari vagara vakamudza kare kuti apa pane need yechakati. Jesu ari in need ye perfume but akumbire perfume kuna anouya nayo by revelation. So wakatanga kuzodza Jesu varimo vakati what a waste. Dai perfume yatengeswa yapiwa vanoshaya which is a good mind but a wrong mindset in that time. Ndosaka Jesu azoti varombo muchange minawo nguva dzose. Ari Jesu asingade hurombo anoti ndakazodzwa kuparidza vhangeri kuvarombo. But waitanga ari kukansela nawo yekuti ndinoparidza vhangeri kuvarombo oti but muchange muinawo nguva dzisi. Kuvafarira here kuda here urombo kwete. Pane statement yaari kuda kukorekta inocreata urombo. Ipi? Iyoyo yekuti zvine value pazvinenge zvada kuitwa munotsvaka zvine lesser value. Mumba mukapinda nyoka
chekutanga kuita kudila nenyoka yacho kwete kudambotsvaga kuti yapinda nepapi unoruma uchitsvaga first things first learn to put value pazvinhu zvinokosha pekutanga usatange nezvisina basa kune zvinongoflowa nokuti pane zvakanaka zvaitwa zvafane mukomana ada kuroora chaunotanga nacho unotanga nekupropoza nekutaura rudo hautauri zvekumberi ungosangana nemusikana mutaunu kuti makadii sista ndanafunga vana vatatu nemi panovhurwa doketi weune rudo yevanaimbomira first things first I miss you I love you iwe uchiziva tageti yako kuti 3 so yekuti perfume ngaitengeswe ipiwe vanoshaya haina kutomboipai but yaipira pakuti vari kuda kuedza kubvisa value yezvaiitwa pamuviri washe jesu ari kutaiwa varombo muchange muinavo nguva dzose kureva kuti don't try to abuse time value yechinhu nawu inzwisise izvi zvinogara zviriko izvi zvinoitwa at any time but izvi hazvisi zveany time zvine a season mwari wedu unooparata nemaseasons sekudaro mwaka nenguva kare vanhu vaitinha mombe kuenda kuchurch vaitinha makwai kuti vanoregererwa zvivi neanimal sacrifice izvezvi kana ukauya nedanga rese hauregererwi kusvika watenda muna jesu kureva kuti unenge uchiita chinhu chiri right but chisisiri mumwaka chisisina value so understanding time neseason zvinoita kuti munhu agone kudyara mumwaka samuchona kuti nevanoita agriculture kana vane mbeu dzavari kudyara vanotanga vatoandastenda kuti imwaka here yekudyara mbambaira imwaka here yechibage imwaka here yewit kureva kuti ndingave nembeu yakasvika yechibage but if it's not the right season andiwane a great yield kureva kuti every seed iri controlled neseason value yechinhu ine chekuita nemwaka waitwa chinhu saka jesu paanoti varombo muchange muinawo nguva dzese ari kuti pane zvinhu zvagara zviriko zvekuti you can do at any time but inini sakristu ndikangoenda pamuchinjikwa ndikaenda muguva ndikadzokera kudenga hapasisina need futi yeperfume saka learn to use the opportunity and the time nokuti zvine zvazvinokupa kana zvaitwa musizeni yakafanira saka jesu akati kune mukadzi uyu kwese kuchaparidzwa vhangeri ngazvitaurwe zvaaita izvi in memory of her mwari wedu is a jealous god haadi kusheya glory yake nemumwe munhu but iyo ndo verse 1 yaakaita kunge azvideredza kuti aiwa pamunozoparidzawo kristu mozomboparidzawo nyaya yemuka in memory of her not of me kureva kuti jesu ari kuti vhangeri ndaakurisheya inini nemukadzi uyu pamunoparidza inini momboti mirei momborova yemukadzi uyu in memory of sei ari kuda kusheya glory nemukadzi uyu chaitwa nemukadzi uyu mukadzi ichi shadow picture of the church zviri kunzi chechi ikaziva chinhu ichi inowanawo glory unaundinzwa iwewe kana jesu ati in memory of her kwese kuchaparidzwa ngazvitaurwe kuitira kuti naiye arangarirwewo yet vhangeri ndiri kurangarira zvakaitwa najesu but jesu ndokubva ati pane wandaa kusheya naye mukadzi uyu mukadzi chii ichechi saka jesu ari kuti inini glory yangu ndoda kuisheya nechechi inoziva what to do in the right season ufunge mwari anokomborera vamwe kumwe ndiye watonamata hakuna umwe mwari ndiye but kuziva zvekuita kunotisiyanisa ndaitaura pane imwe nzvuri kuti mwari anotida zvakafanana mumwe munhu ndokubva andibvunza kuti but sei upenyu hwedu hwakasiyana ndikati still the truth mwari anotida zvakafanana but hatimude zvakafanana vamwe kuuya kuchechi ngouya wongotiwo fellowship kutandarawo nevamwe nekudii nekudii tsvaga uko kuti ava vanozomira newe pakaita dambudziko wakauya nemaindi yedambudziko yeblessing hauna wakangonzwa kuti but ukatambudzika vanozoona kuti vanoitawo sei aunobvira wafunga kuti but mwari unogona kundisimudza ndichimunamata pfungwa yako iri centered pakuti asi ndikaita problem saka iyoyo pfungwa manje satani akaifarira akainga problem uchamirira nguva yeproblem yako vakainga kuropafadzwa unoropafadzwa namwari mumwe chete iye so abaya vauya neperfume ndokubva vaizodza pana jesu
Iri yavo yekuzvimaketa kuti vaonekwe mumastreets mavanofamba inodhura, ine value. But pavaisa pana Jesu, Jesu ari kuziva chinangwa sei mukadzi aiva neperfume, aida kuti iyi azivikanwe. Saka papa Jesu, Jesu haana kubvisa zvinodiwa nemukadzi uyu nokuti aida kuzivikanwa nekuspraya perfume yakanaka. Saka paazodza Jesu, Jesu ndokubva ati aiwa ukadyara mandiri handikanganwi zvaunoda, wagara uchida kuzikanwa. Saka iwe waigona kuzikanwa muno muJerusalema neperfume yako, but nokuti wapainini uchazikanwa worship center. Saka uchiona kuti haakutaura nezvake, kureva kuti perfume yani fragrance iri powerful, inofill the whole world. Kureva kuti when you give unto him uri kusida to something greater and better. Zvawaifanirwa kuwana mumarishoma ukaisa muna Mwari, Mwari unokupa nyasha zhinji dzinokupa zvinhu zvinodarika mari yacho. Value ye grace inodarika any level of money. Unazvara kuti hakuna munhu anoda mari, munhu yese anoda zvekuzoshandisa mari. Tikatokukira muno muchechi tikaisa mazimari, unopedzera wavhura hwindo, nitsvagirewo chikafa. Haudi mari, unoda zvainotenga. Hey, let's be real. Hakuna munhu anoda mari, munhu yese anoda kuzoishandisa. Kurati une zvaunoda zvawakafungidzira kuti ndikangowana mari zvinoitika. So kuna Mwari kune imwe level yemari inonzi grace. Nyasha dzinogona kukupa zvinhu zvinodarika salary yaunotambira. About a month ago I was in Israel. Kwaita mari 2.5. Ndakaenda sei? By grace. Somebody chose kuenda neni. Hakuna kwandaishanda kwandaipiwa 2.5. Ndakaenda kunodarika salary. Chikonzero nyasha dzinodarika value of any money. Kune kwandinoenda ku street ndichiparidza Mwari ndokubva vaziva kuti kwandiri kuenda ku street kunoparidza ndiri kuendera iyo. Iyo ndobva vazotichiendawo kumwe. Kure ndakadyara kufamba Mwari vaka amplify mafambiro. Tikanoguma ta ku Middle East ku Jerusalem. Chese chaunoda ukava nepfungwa yekuti dai ndawana mari yacho, you are limiting yourself. Dai ndawana nyasha dzacho. Nokuti perfume ine value, but payakaiswa pana Jesu zvakanzi kwese kuchaparidzwa. Kwete muJerusalema chete. Iye dai akaispray asina kupa Jesu aingozikana marine. Kwedzi vane kamwe kaguchi kari powerful. Akapfuura kuzonzi ati ah akapenga imbinga yakaoba. Inzwa kaperfume kake aizikanwa kumarine. But paakagona kuexchange akaisa pana Jesu, Jesu ndokubva ati perfume yako yaikulimita nyasha dzilimite, ndichakupa grace dzinodarika zvaitwa neperfume. Max Kistin vanhu vakaunganidza zvinonhuhwira muchurch ndokubva vaenda kuguva vachida kundozodza mutumbi waJesu ndokusvika asiku. Chavapotsa apa haisi giving, chavapotsa to do it in the right time. Ufunge vanhu vakatounganidza zvinonhuhwira kuti vanozodza Jesu, but vakaenda vakamushaya. And the danger yanga iripo, favor yavakangoitirwa ndeyekuti vakasvika muguva mune mumwe munhu akapfeka zvichena arimo, akavati vamuri kutsvaga handisirini, endai munosangana naye Galeria. Jesu wamuka. Ndinofara kuti tsano vaiva muguva havana kuclaima kuti ndivo, vaivanga vakapfekawo zvinopenya. Also there are times yekuti unopedzisira wakupa asiri nekuda kwemweya wekupa. Nokuti unogona kusangana nevamwe tsano vane zvinopenya penya so. Vari muguva raJesu iwo vasiri Jesu. Ndichidzikise mbishano. Pani patinotoita zvinhu muzita raJesu asiri Jesu ari kutambira. Nekuda kwekuti takapwa utsamwaka. Value ye time. Unogona kunopa vamwe tsano muguva raJesu vasiri Jesu. Thank God kuti ava tsano vakabuda pachena kuti aiwa kungowanikwa muareas but hatisirisi. Kura kuti ukasaita chinhu nemwaka unosangana nevamwe tsano. Vasina ropafadzo vanokupa zvavo vasiri yeJesu wacho. Why? Nekuda kwekuti panguva yawaifanirwa kuzviita wakashaiwa revelation yetime. Opportunity yahana yekuti ave nemwana akaidiscover pamaproblems aiva pachurch yaaipinda pashailo. Why? Because paainamata achingaburitswe mwazi achichema, Bishop Eli vakamuti mukadziwo wanyanya kudhakwa, mira kubata waini. Ndokubva aziva kuti handisiri ndine problem yemwana, Mwari vane problem yamufundisi. Because mufundisi ari supposed kuti kurudzira kushaudha vanhu. Saka Mwari mukandipa mwana ndokupai bishop.
And the only problem, And I forgot to announce, do one of them walk it. But Jaiz is Rusia and Abba Church. Walk in the Kumba, the competition. You're going to shout Davam. Asina ndiyano timwarimu kandipa ndo siya futi panafu kurati ndabuda pa competition ndane revelation yeku ziwa kuitira mwari uka ziwa kuitira mwari unosia nane vanu vanazo nukuti unaye wa unoziwa ana asina mwana kati mkandipa ndino zokera futi kumbaku kacho ndi sina wai nukuti ndinecha ndaa kuziwa ndadao tuziwe cha haka ziwa chicha kamu pa kusia mwana achi zokera kuno shout wow iya imbo shout wow shia mwana oita mwana wacho osia futi akaziva kuti chakandipa kuva muwanano na Elkana pabarika barika rino exposer kana muri tu vakadziva amaini ni vachibereka zvapachena kuti murume wenyu anobereka iwe ndione problem so zvinorambisa pana hana zvanga zviripo zvanga zvakabuda pachena kuti ane problem but aidiwa saka paaka wana mwana akazoti mwana ndinakuwana imba nekuda kwemwana ndakawana imba nekuda kwamwari saka mwari mukandipa mwana ndakuziva value yenyu kudarika mwana washo ndichasiya mwana kuno ndodzokera kumba ndirambwe bo ndagara ndichidiwa pasina mwana nechikonzero chekuti ndimi makandipa imba yacho so vadzidzi havana kufara osa zvinonditirwadzei kuti those who follow Jesus sometimes they lack revelation to an extent yekuti vanocriticize zvoda kuitirwa mwari iyo vari muchechi ya mwari vanhu vekubhawa vakaramba unozvinzwisisa but vanhu vaakurambira muchechi kuti aiwa muri kuwesta perfume zvichiitirwa Jesu wavanotevera hapana akati thank God chefu wedu azorwa perfume abeta but vakatanga kucalculator so tikatotengeswa tikada tikaibreak down so kuna vanhu vanocalculator panofanirwa kubuda nyasha vanoburitsa mecalculator wodivida nyasha usvika pasi sina nyasha dzacho chiweka weka sa Isaya Isaya kurongeka but musamurongere saka kurongeka kuri right so vakatoweka today yatengeswa nemaria cut hazvaita musha but vakazouya kuguva Max Kistin vakasvika Jesu amuka but vauya kuzoita futi the same thing vauya nezvinonhuwira ma spices kuti vazore mutumbi wa Jesu ndokusvika asiko so pavakasvika asiko havana kuwana blessing vakangopiwa advice kunza hako kuna akawana blessing ye church iyasiriwe mu church chifeve church ndokubva yashaya ropa fadzo nekuda kusanzwisisa mwaka baba va John the Baptist vainzi Zakaria mwari avarangarira vatumirwa mutumwa vakaita problem yekuti vakatadza kutaura for 9 months mutumwa akati hausi kuzotaura kusvika mwana uya aberekwa inenge punishment kudaro but mwana ari kuberekwa i blessing ende basa rake anonzi iye izwi rinochema kurenje the voice that crieth in the wilderness ndi John but akaberekwa nemudhara anga atorerwa voice kurati mwari vanga vacalculator maths kuti chandida kuti ubereke i voice that crieth in the wilderness anwa John saka haugone kubereka voice sina kutora voice saka vanhu vachiona vaiona punishment denga richiona richiona kudyara so there are times yekuti vanhu vasina revelation vanoona kukuvadzwa kunza kuvadzwa dzichataura kaizi gamba atorerwa izwi kuti abereke izwi so secret iri mugiving iri very stubborn to an extent yekuti pane kanguva kekuti unyatsoona kutorerwa vanhu vakaona Zakaria asingataure basa remufundisi kuparidza ka saka kana anga ari mufundisi akatorerwa voice for 9 months no pulpit achashandira mwari as ari kutoshanda namwari nokuti pane chinoda kuberekwa chinova the voice that crieth in the wilderness so haugone kubereka voice ukaramba uine voice voice rinofanirwa kuenda kuti ugone kubereka anonzi izwi mukadzi wimbiri yaakuda nekuzikanwa kwake munzvimbo yaanogara neperfume agona kuibreaka ndokubva apa kuna Jesu nokuti unoziva kuti ukadyara muna Kristu iye hanyarare uye anoziva sei waisa pari Mwari vakaita minana mizhinji muEgypt kuti vanobude muEgypt. Kukaitika rima kwaita matachka. Bible richingoti asi Faro waizongoma moyo after matachka apera. What was the key yakakonzera kuti vazobuda? Moses akaenda kunopa vana veIsrael vari mudambudziko instruction. Urayai makwai muise ropa padoor.
When I see the blood, I'll pass over. Pakafa matango emu Egypt, faro ndo bagati chiendai. But secret, yakatangira paropa, ropa reire makwai, makwai ani ekwa Israel. Kuna chakatanga kufa, ahasi matango emu Egypt. Chakatanga kufa, jupuyo. You wealth, yekwa Israel, yakatanga yaita loss. And the vangere kutura ya makwai mise padoro, nuna kizamuna ne makwai 2 or 3. Achango vamo kutenga, nisona kumukirwa. Kuta, ya mapasta, ya adawo tudirambetiri wa rombo wako, mana wani kwa hilo riri. Pakutopari kwa kura ya makwai. Imagine, une kwa hilo kwa unutenga riri patambo. Sonzo kwa Moses achitopari za sonzo. Makwai ngafi, makwai ngafi. Uya, sonzo, uya, anakudanwa. Hava, ndo wakomana, wanupari kwa nesho, wakutore la wanu. Chua inda, chichi ine jealous kudai. Pa wani, papa. Popari kwa nga juwe. Why? Because kunyika wako. Waibiru wa mari. Mari yako isinga tengi. Wau ya kuchechi wanzo. Mwarano kusimuza. Mwarano kukombolera. Mari yako neita shakanaka. Rapeza kuparizu kwa kudaro. Wanzi mabasket ngao ya kumbele. Unyazo unosaka wanawa. Niyo kunyika waka fana. Wani matore raka siyana. Uko wanu tora by ginya. Kuno kwa wanu tora by scripture. Bare gandu kuza utikutendeka. Nekururama kwa mngari. Pa principle yezvinhu zvake kunotyisa. Ma systems ekunyika anoita crash. Money can fail kunzo. But Mwari pachake hakundikani. Mbiri yake ndeyekupa vanhu kudya murenje. Hama dzangu kune renje reupenyu rinoraramika pasina chekutenga. But uchiraramiswa nenyasha dzinotyisa. In the experience ya nyasha dzamwari dzinotyisa kudaro to an extent yekuti pasina kunzi unonotambira kupi salary but uchiona kuti kutendeka kwa mwari kunoshamisa zvekudaro. I was tell people incident ya 2014 mota ndakatanga ku driver so ndakanda pedza paparidza pana first mwe murume ndokubva aya akamira zvanzi ko muri kufamba sei kudzokera kumba ndakati handa kutenda kopa kabana zvikanzayo handi ndokutengera mota ozo akatenga mota nge madomasi ngari kujokanza handi apo totenga uende naye. Azvina kugarwa pasi kurongwa kutozodii tozodii kungoti aiwa handi tichitenga mota ozo unofuka tari kuseka taenda tapinda mukasi unongedzera ndanongedzera pinda muvisa abhadhara aizve zvakapfava sekudaro zvinoshandirwa zvine budget zvine kunetsana mumba izvi usabate mariyo usabate mariyo usabate mariyo but kune nyasha dzekuti unoita ngori kurota. Even bandaka shika kumbani chiti za bero, sabaka tora nguwa kutiwa vure, wa shaya kutindiani. Mwari nga haku komborele, kutiwe kumbacha wale shama kutindia mwari rio. Waka vunza kutindiani. Ndika tindi edu. Yedu nani. Oza pano chumosha kutunia sakono. Hali kutishiko munu. Ndika toti, tudatu enda kumusha maimancha, saka tzungu kachoka. Takato enda kumusha. Atina mbogara 30 minutes. Nda shika nayo. Saka toda ugeza. Nda kata ayo amusi mkombi kande. Muno no geza na kumusha. Uka kumbole rwoneta zungu. Ndukuta urida. Kudzika mauku. Ausati wanyatonzi. Oh. Denga rika kukumbole rwoneta zungu. Ndukuta kumusha wakatisha wati mauya msina kufona ne usiku ne usiku. Ndikati pacha fono wa ere papa. Panorongwa rwendo risipo. Muchosvika kumusha so hamudi kufuku kugara pasi. Kuti hapana zvamuda unogaisa ritende uchigayo. Ah! Iyo unokomborerwa zvokuita dzungu ndikutaurira. Aizve. Mwari ngaakukomborere zvekuti unoita dzungu iyo. Unotodana nokuti gara pasi wafa nekukomborerwa. Vanhu kutoshama kuti makutenda kuZimbabwe tete akutotenga matickets. Anotengwa ka munotenga ekumberi kuti haida kutenga izvezvi. Komborerwa zvekuti unotanga una kurongeka. Asi kune kwataidyara tsoka tichinoparidza. Kwadzana kuenda kutowns about 13 kilometers. Hey, vanhu kumaraini waiti tsana chechi ninge yakuvapengesa. Vari kufamba kavo. Mwari rudziyano kunyima coin yekombi.
okupa revelation. So ndichitofamba ndinotona kuti eh akumana dzeche right hero. Mukadzi waka sacrifice, perfume yake is sign ye sacrifice. And akaita sacrifice in the right season. Zvinhu zvine mwaka, zvine nguva. Kune mwaka wokudyara, kune mwaka wokukohwa. Pavakaenda kuguva achidanozodza mutumbi waJesu, vakasvika asiko. Motive was right, timing was wrong. And havana kubata the blessing. Kwete nekuti havasikuita chakanaka, vari kutadza kunzvera mwaka. Why? Because Mwari unoziva mangwana. Unokudenha kuita zvino today. Chakapa Daniel kusurvive mugomba reshumba. Ichokwadi kuti Mwari vakamurwira. But let me take you back a little bit. Vaenda ikoko kunyika yevatorwa, vakapiwa offer yekunzi dyai zvakanaka, waini ya mambo, nyama nechi. Zvikanzaya toda kurova hedu maveji for 10 days. 10 number of tithe. Kuti vakataita kumira nyama ndokubvarova maveji. Paakaiswa mugomba reshumba, shumba dzakaremekedza tithe. Unambonzwa iwe. Dzikatanga kutoti nyama idyiwe dziri shumba. Why? Because nature ya Daniel yekumira nyama ndo yakanoparidza kushumba kuti kwauya akamira nyama, saka itai zvinoita auya. Pakazouyawo vanodya nyama, ngoma ndiyo ndiyo. Kuti paaizviita aifunga kuti ichoice. Osa there are times kuti ukasaziva kuti Mwari vanoti uzvitire ine nguva ino, unoti kuti kungomanikidzwa, kungonetswa, kuti maprogramu twawo kungonetswa. Gamba Mwari vari kuona hondo yepasera. Mwari vakadongorera so vakaona dudhula. Mwari obva atigadzirisa apo, apo, apo. Kana kuda kudhudhula iwo hasvike pauri, nokuti shumba dzinofanirwa kudhensa according to the nature of Daniel. Daniel ukamuverenga zvakanaka aitobvawo kwaJudha, ari mukomana wokwaJudha. So the lions and Daniel, they are the same thing. Shumba is the lion of the tribe of Judah. Saka pauya shumba chaiyo, dzimwe shumba dzinofanirwa kunzwisisa kuti shumba vaite ya shumba vanga vakamira nyama, saka tombomirawo nyama. Fasting ya Daniel was a prophetic thing charuda kuzoita in the lens of the lions. Paakaburitswa pachipinzwa vanhu vaidya nyama havana kusvika pasi. Endakati ndo imwe munana wekutanga waDaniel hausi kudyiwa neshumba. Munana wekutanga ndo kusvika zvakanaka mugomba, because haana kupinda, akakandwa. Waigona kufa nekukandwa. Ukakandwa mugomba unogona kusvika nemusoro ukachikoka ukakuvara. Daniel munana wekutanga ndo kusvika zvakanaka. Nokuti vamwe vakazokandwa havasvike zvakanaka, vanodyiwa mudenga. Ndokupa unofanirwa kungoitombotenda Mwari. Asati zvaita hazvo mushe, but wakasvika mushe. Ugere pakati peshumba zvako, but upachiri safe. Because shumba idza dzina kumira kudya vanhu ayo, dzakamboti zororei dzichimirira vamwe vanhu. Ende shumba dzakagona manje. Why? Because shumba kana dzabatwa dzichichengetwa hadzichavhima. There is no need to hunt mulanzi dena musimusango. Dzinofanirwa kuziva kuti akatibata anodei, nokuti akatibata ndiye akutibatira. Shumba dzichavhima, dzakutrusta akadzibata kuti ndiye anodzibatira. Kuti dzinovhima knowledge yemunhu anodzichengeta. Saka Daniel paakakandwa mambo akatoshedzera, Mwari waunonamata akurwire. So shumba dzina kucontrolwa neappetite, dzakakontrolwa nemessage. Appetite yako semunhu une zvaunoda kuita, but respect the message. Pfungwa dzichida kuruma Daniel dzaingoudzana kuti mudhara ati muchinda uyu arwirwe. Gona kuzvirimainda kuti asi Mwari vada kuti tezvi. Hongu ndingangodari ndiri munguva kuti taida kuita izvi, but pamwaka uno mambo vati murume uyu Mwari waunonamata akurwire. That's why mambo pavakauya mangwana mangwanani vakasvikoshedzera kuti Daniel, Daniel, hazvisi normal kutsvaga munhu mushumba. Unofanira kuzongoona kuti dzaguta here, kwete kuzoshedza munhu. Kuti mambo aitoziva kuti shumba dzinonzwa inini kudarika nzara. So paanoti Daniel, Daniel, ari kuziva kuti arimo, bho shumba dzangu ndodziziva. Iye haana kupanika ndokubva ati mambo, rarama ine kusingaperi, kugona kurumbidza uchiri muproblem. Mushumba hakusi kuumbaka. But haana kuti, kana mauya so ndiburitsei mazvona kuti ndonamata. Dzikama makomborerwa, dzikama makomborero. Mambo, rarama ine kusingaperi. Dzikanzi namambo, ngaabude Daniel. But kana abuda, tinoda kuita kagame kekuchinjana.
vamupindawo tichimboona kuti zviri kufamba sei. Ende achiburitswa vakapinzwa chinoita kuti vanzi vakadyiwa mudenga ipicture sign yekuunderstanda giving kwakaitwa neshumba. Shumba imhuka inotarisa this direction, haitarise uko, inenge imbwa inofamba yakadai kuitira kuti igone kuvhima. But padzakapa Daniel kuna mambo hadzina kuramba dzakatarisa uko. Kana uri egiver, tarisiro yako haibvi kune vamwe vanhu, kune imwe nyika. Focus yako ngaive kuna Mwari waunonamata. Why? Because padzakaramba dzakatarisa mudenga, mambo havana kudisappointa. Dzakatoudzana kuti varume, kana mapa mudhara, chiregai kutarisa kumwe kwese. Mudhara akatendeka, tarisai mudenga. Ende hanzi kwakakandwa vanhu, kwete munhu. Vanhu. Chakaita dzidyire mudenga kuti dzakadya pa high table. Giving ino elevator ma levels. Nozvinzwa. Shumba dziri supposed kumirira kuti vanhu vadone dzidye, dzakadyira vanhu mudenga, inonzi high table kumuchato. Dzakarova pa level yepamusoro. Life yepamusoro haibve mukurongeka, inobva mukushumira Mwari. Wakaipa haregedze kutaura kuti ah, but ona time yacho, ona mamirira zvakaita. Prophetically vanhu isusu hatizive ramangwana, tinofunga ramangwana. Anoziva ramangwana ndiMwari. So kufunga ramangwana nekuziva ramangwana zvakatosiyana. Waunofanirwa kurespekta anoziva ramangwana. Iwo urungofunga zvemangwana, mangwana zvinogona kudai, saka ndada kurongeka, mangwana zvinogona kudai. Unofunga ramangwana. Mwari vanoziva ramangwana. Trust the one who knows tomorrow. So kana aona ramangwana, anouya muna today. Okuudza zvekuita nhasi zviri maringe tomorrow. Mwari haataure zvekuti uite nhasi zviri maringe today. Anenge achibva muna tomorrow, mune ramangwana rako. Oona matambudziko nemachallenges ariko, obva auya muna today. Okuudza kuti do this in preparation ya tomorrow. So there are things onons uite nhasi zvisina value today. Zvinenge zvinokurwadza nekukunetsa today, but iri a prophetic message for the sake of tomorrow. Ramangwana rine nyaya dzatisiri kuziva. Kufunga nekuchenjera kunogona kuti rasisa pakuziva ramangwana, but watinonamata anoziva ramangwana. Saka anoziva ramangwana kana ataura zvinhu muna today, chaunodyara nhasi chinoprofita gohu rako remangwana. Ziva kuti waunonamata anoziva ramangwana. So amai vakauya neperfume vaiita zvinhu zvine chekuita natoday. Nhasi handizori pane makore mangani mukadzi yeyo afa, but ari kutaurwa paMaitland. Zvanzi in memory of her. Kurangarirwa kwake hakusi kupera nekuda kwokuti akazviita kuna Mwari asingaperi. The best investment yaungaite mumasystems ari munyika, they crash, they disappoint. The best is to trust in the Lord. Mwari akarurama, Mwari haana mwaka waunoti musi uno zvavo masaka ndichakomborera vanhu. Aiwa, unyanzvi hwake huri mukuita zvinhu mumaseasons anoresista. When times are hard, ndopaunoona kururama nekugona kwaMwari. So Mwari pavanotaura chinhu chaunofanirwa kuita today, don't resist the mind of God. Sometimes it does not make sense, but it makes faith and it's a prophetic thing. 2 Kings chapter 7, Elisha anoti pagedhi reSamaria pachatengeswa zvaka flower yakatsetseka. Mai vane nzara muSamaria. Kune murume akaramba, murume akaramba akaprofitwa rufu rwake. Haana kufa munzara. Akafa pakauya chikafu, akatsitirwa nemasaga. Ukasatenda zvinotaura Mwari, even ukasvika mumwaka wazvo, kusatenda kunoprofita kutsitsirirwa nezvakanaka. Haungati washingirira kwese kunzara wozofa panoya chikafu, zvinorwadza. Watadza kufa munzara wofa muchikafu, wourayiwa nechikafu chacho. Watambura nemurume wako achitsvaga basa achidi muchinamata mese, apa basa mubva masiyana. Pongo ya vamwe vanenge vakudzi slay queen pamari yako iyo. Ah! Masaga anogona kutsikirira munhu. Handizive Mwari zvavanoisa pamwoyo wako kuti uite. Vanenge vachibva mune ramangwana vauya muna today. Ramangwana rino investwa muna today. Prophetically Mwari vane zvavanoda kuti uite nhasi.
zvine meaning mufuture. Zvoda kuitwa nhasi. Mozisi vanhu vari kurumwa nenyoka. Mwari ndokubva vatigadzira imwe nyoka. Munhu anonzwa Mwari ane problem. Haaite zvinofarirwa nevanhu, anoita zvinofarirwa naMwari kuti vanhu vaite. Mozisi atonzi nevanhu taurira Mwari abvise nyoka. Yeti vanhu vari musango, murenje. But vari kuti Mwari ngaabvise nyoka. Ari kumarai nekomwe ndiana. Nyoka dzoenda kutown here, because vanhu vari murenje ka. But vada kuti nyoka dzibviswe dziende kutown nokuti vari musango. Saka Mwari anakuti aiwa handibvise zvaikoko ikoko. Chandaa kuita Mozisi gadzira nyoka yebronze, uise padanda. Bronze ma gifts avakapiwa vari muEgypt. Gift iyoyo paakaiswa paauta ya Jehovah. Yakabvisa machallenges ari muvanhu. You have what it takes against every serpent. Iri kuda kufaita marriage ne business yako. What you need to do is to make a bronze serpent. A bronze serpent is more like a gift on the altar. Amen. Indaishama kuti vanhu vanotambudzika vanotonzi vanoenda kunganga vorasirira mombe nembudzi. Indaiti munhu anorasirira mbudzi munhu anenge aneta nenyama kai. Munhu anenge aneta nenhamo kwete nyama. Ukaona vanorasirira mbudzi haisinya kuti dzawandisa. Ane nhamo yamunetsa zvekuti akuunderstanda kuti kana nyama ndorasa. Isu kwatobva kuna vanhu vanotambura sterike but unoona mbudzi ichingodzunga ronzi yakarasirirwa. Nani one munhu wacho maondera akaita akarasa nyama iyi. Kurati vanhu havane zvavakaprogramwa vakaunderstanda pamweya. Kuti nyama yanhasi haina basa. Ndichazoda nyama yakawanda mangwana saka ndorasa yanhasi. Mbudzi yakakwana inoraswa nemunhu. Ane nhamo nenyama anorasirira mbudzi. Ane program yaakaunderstanda. Kuti zva today zvingatorwadza kuti handisi kudya nyama but ndichadya nyama mune ramangwana kana nyama iyaenda. Mukunamata Mwari pane a time ye sacrifice according to Revelation. Chizaruko perfume ndeyangu ndekuti ndizikane ndinhuwire but kana ari Kristu ndikuda kudyara nyasha dzinondichengeta ramangwana dzinosumudzira nyangwe nezita rangu mune ramangwana. Ndaya kuzodenha moyo umwe munhu. Makeys nema principles e kingdom ndiwaya. Ukasa operator nema keys emu kingdom une zvinhu zvisingaitike. Iyo Mwari vachikuda ende Mwari vachigona. Bible rambidze kufunga rorambidza kufunganya. Do not worry, do not think. Kuti there are things you need to think about. Analyze and do. Namo yati nayo ndekuti takaita prayer se master key. Prayer is one of the keys. Kune nyaya isingade prayer. Saka Mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Kwete nekushayiwa minamato. Kuziva. And nhau yekuziva inofanirwa kusvika pakuita. Murume apa Bethsaida chinoita kuti asapone aitoziva kuti ukatanga kupinda unopona but nyaya ndeyekuti anga asingiri kupinda. And akatotaura kuti ndinotangirwa. Achitangirwa nani? Nyama ikakutangira pazvinhu zvemweya. Unogara panzvimbo yakanaka zvako zvisingaitike zvakanaka. Zvipo zvaifanirwa kupiwa Jesu zvinotanga zvasvika kuna Jesu vakasvikira kwa Herod mambo akaberekwa iwo vachida mambo aberekwa. I see error. That's a revelation there. Vakauya nezvipo zvekupa Jesu aberekwa mambo vakatanga vasvika kuna Herod mambo akaberekwa kare iwo vachida mambo aberekwa. Herod anorepresenta mambo vepanyama. Jesu ari mambo pamweya. So zvemweya zvikasvikira munyama, blessing yako inodzima. Nokuti zvanzi pavakapinda mbama Herod nyeredza haina kuoneka kusvika vabuda. So kune zvinhu zvisiri kuoneka nokuti uri mujeni ye flesh, you are not spiritually alert. Pavakatosvika kuna Jesu vakamupa zvipo. Zvanzi vakaudzwa neangel in a dream to do not go back the same way. Kuda chinochinja mafambiro nenzira dzako. Chimwe chacho chinowanikwa pakumushumira with substance. Nokuti chakaita kuti vaende nekwa Herod vanga vasati vamupa. Chakaita kuti varegere kudzoka neikoko vanga vamupa. Pavakapa Jesu, an angel spoke to them. Vasati vaona Jesu, they were following a star. But vaona Jesu vakataurwa nemutumwa wekudenga. Kuti kune level yauno elevatewa by giving. Zvekuti Mwari havakutumire zvinodzima but vanokupa mutumwa anotaura. Ufunge kiyo hii haina substitute kuti but I'll try this kuti ndi defend ichi.
Mwari atibatsire. Tizive zvekuita. Mu right season, mu right time. Unogona kubatwa musoro zvinhu zvikashaiwa change, yoshaya kuti ndava. Wotindofunga church yacho haina power. There is power in the name of Jesus, not in the name of church. But Jesus, she is the word. Ndakati wese waunoona achichinja church, chino wani chaasingachinjei Bible. Anoenda nebhaibheri raaishandisa kwaakabuda iko. Kuda kuti ari kubuda pachena kuti ari nyepe bandine nharo. Hakuna akatenga nyowani kuti aendere kuworship center rariite. Todare kwata kuenda. Unoenda neiroro. Which means usaite nharo pa principle ye kingdom. Kana zvichidena a sacrifice. Ngazviitwe sekudaro. Vanhu vane zvavakataura ndichifamba netsoka vakazonyararidzwa naMwari. Mwari vaelevheta upenyu. Vane zvavanotaura newo nezvipauno challengeka kuti but zvichida Mwari here izvi. Wanetawo pakufamba. Bandawezo kuencourage, do not lose heart. God knows your future. Chari kuti ita muna today chiri kudyara tomorrow. I want to pray. Ndoda kunamata. Ramangwana rako kuna anoriziva kuti nditaure newe. Tiregere kuzouya nezvinonhuwira panguva isiyo. Kuita chinhu chaicho panguva isiyo hako attract a blessing ne value yakafanira. Ndoda kuti ropa fadzo yaunofanira kusangana nayo uregere kuipotsa. Mwari vakudze zvekuita mumwaka wakafanira uite saizvozvo. Uone kutendeka nekururama kwao. Regaende namate. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. Imi makati kwese kuchaparidzwa vhangeri. Zvaitwa nemukadzi uzvitaurwe. Tazvitaura baba. Tazvinzwa Mwari. Kuti akauya kwamuri. Nokuti wakaona kukosha kwenyu. Waka break the box. Tipei mweya unozvideredza. Tipei mweya wekupa nekushumira nekuziva kuti hakuna umwe Mwari kunze kwenyu. Nokuti imi hamunyarari kana mashumirwa nenzira iyoyo. Makati kwese kuchaparidzwa ngaataurwe. Baba ndiri kudeclare mu future yemumwe nemumwe. Uchamira nebasa renyu nekuita. Kuti aregere kuva chiseko chenyika, aregere kunyadziswa, asangane nego rinobva mukuteerera izwi renyu. Semukadzi baba akauya akakupai chipo, nhasi wataurwa pano pa worship center. Mwari munhu uchaunza nyangwe nechipo muimba yenyu. Muma generations anotevera, vana vake ngavaregere kubata nemadrugs. Vana vake ngavabve mumisikanzwa. Muri yekwake ngairangarirwe nekutambanudza kwake. Kana zvanzi in memory of he baba ndiri kutaura kuti mazita evanhu vari muno ngaarangarirwe sekurangarira kwamaketa Ishumaeri baba achichema nenyota mugwenga makaita kuti tsimeri wanikwe nokuti mwana waAbrahama baba vana vekutenda vana vekutenda mazita awo ngaonyorwe mubhuku rekurangarirwa baba vana vavanobereka nyangwe nevazukuru vavo Mwari rangarirai kushumira kwavanoita the sacrifice that they do semukadzi wakaunza perfume Mukati ngaarangariro baba ndauya nezwi rekurangarirwa kwevana venyu nekuda kwekuzodza kwavanoita atari yenyu kuzodza nekushumira kwavanoita baba kubasa renyu Mwari asinganyadzise mutsvene wakatendeka mune mbiri yekugona isingadzimike mukururama kwenyu munyika yavatorwa Mwari makasimudza Esther kava Queen Esther munyika yavatorwa naJosepha makaita mambo Father in a foreign land makaelevate Daniel in this land Munyika yavatorwa shoko renyu rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha zviratidzei muupenyu vana kuti muri mwari nyangwe muSouth Africa muri mwari anopa favor ngavarangarirwe baba nyangwe nemuCape Town ngavarangarirwe baba munyika ino ngavarangarirwe kunyika dzavachaenda nokuti izuru renyu harina kuti ngaarangarirwe muJerusarema rati wherever in the whole world baba ndiri kutaura nyasha Zekuti paacha enda nyangu atora visa. Shari kuita pano ngazvi mutevere ku Dubai. Shari kuita pano ngazvi mutevere ku Zimbabwe. Shari kuita pano ngazvi mutevere ku UK. Baba zviri kuitwa nekudyarwa nevana venyu panzvimbo ino baba. Ndataura to the whole world. May the blessing and the favor be upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ndokumbira tisumuki. I feel it to declare something here. Ndoda usumudze maoko ako. Ya samande bo sharigata. Menta baluga dia sakata la boshe maika tele kondia baba sata.
Baba ndiri kunamata bvisai kunyadziswa bvisai kunyadziswa. Akauya achinzi chifeyo asi hamuna kuti chifeyo ichi makati mukadzi uyu. Ndiri kutaura kudzimwa kwemazita, kudzimwa kwemazita echituko. Ngaabve pazita rinotaura kutukwa ngaawane zita rekuremekedzwa. Akauya ari chifeve akakuzodzai mafuta hamuna kuti kuchaparidzwa vhangeri taurai nezvechifeve. Makachinja panoti chifeve mukati uyu mukadzi uyu. Baba ndiri kutaura kuremekedzwa kuchatevera kuita kwavo panzvimbo ino. Baba ndiri kutaura kuremekedzwa kusimudzirwa kumabasa. Mabasa avanobata Mwari bvisai zita rekuti caretaker, bvisai zita iroro. Mupe a lifestyle yemunhu unoshamisa nekutyisa. Baba dzimai dzimai mazita ekunyadzisa nekushorwa. Nokuti kana munhu ashumira kwamuri harambe ari muvuo murombo. Kana munhu ashumira kwamuri harambe ari wepasi. Uyu wakakushumira she came as akauya Mwari chiri chifeve. Asi paizwi rekuropafadza makati wherever the gospel is preached. Zvaitwa nemukadzi kwete zvaitwa nechifeve. Baba ndiri kutaura nyasha. Baba ndiri kutaura nyasha. Baba ndiri kutaura nyasha. Baba ndiri kutaura nyasha. Ndiri kutaura nyasha dzinoshamisa. Ndiri kutaura nyasha dzinoshamisa. Receive the anointing, receive the grace. Receive the anointing, receive the grace. Ndinotaura nyasha dzinoshamisa. Ndinotaura nyasha dzinoshamisa. Ndinotaura nyasha dzinoshamisa. Ngavarangarirwe Mwari. Vana venyu ngavarangarirwe. Dzimai mazita ekutukwa. Dzimai mazita ekutukwa. Dzimai mazita ekunyadziswa. Ndataura elevation. Ndataura grace. Ndataura favor. Mwari wenyasha mchene wakatendeka. Ndiri kutaura elevation. Ndiri kutaura power. Power. Nezita raJesu. Simba nenyasha. Ngazvitere upenyu hwavo. Zvavanobata Mwari from today. Ndiri kubvisa zita rekunzi mujaya. Ngaanzwa anoremekedzwa. Akakupai perfume ari chifeve. Asi makati kune mukadzi uyu. Baba ndiri kubvisa mazita ekunyadziswa. Mazita ekutukwa ekunzi murwere. Ndataura utano nesimba raKristu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Baba ndinodurura nyasha. Ndinotaura favor. Ndinodurura nyasha. Ngavarangarirwe vana venyu panzvimbo ino. Zvinobatwa nemaoko avo. Zvinobatwa nemaoko avo. Zvinobatwa nemaoko avo. Zvinobatwa nemaoko avo. Ndabvisa kunyadziswa. Ndabvisa kutukwa. Ndabvisa kunyadziswa. Nezita raJesu. Ndinobvisa kunyadziswa. Ndinobvisa kutukwa. By the Spirit of God, I release grace and favor. In the mighty name of Jesus. Ndiri kubvisa kunyadziswa. Ndiri kubvisa kutukwa. Ndinobvisa kunyadziswa. Ndinotaura nyasha. Nezita raJesu. Makamurangarira Mwari. Haana kuramba achinzi chifeve. Makati zvaitwa nemukadzi uyu. Baba aya maoko aya ngaaropafadzwe. Maoko aya ngaakomborerwe. Mazita ekutukwa ndinoarayira. By fire, by power. Every demonic power. Every demonic power. Regedza, regedza, muregedze. Regedza maoko ake. Regedza zvaanobata. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. I release the fire and the grace of God. Yakatabosha. Ribaba sante. Manta palando. Reketebosha. Rikazateke. Maliga daya. Ndinopisa zita rekunyadziswa. Ndiri kutaura elevation. Ndiri kutaura kusimudzirwa. Nezita raJesu. Mwari makamurangarira. Haana kuramba achinzi chifeve. Pisai mazita. Pisai mazita asiwo. Ndataura nyasha. Ndataura kusimudzirwa. Pisai mazita asiriwo. Ndiri kutaura nyasha panzvimbo ino. Raise your hands, raise your hands. Haana kuramba achinzi chifeve. Zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu kwete nechifeve ichi. Mwari munokasika kudzima mazita ekushorwa, mazita ekutukwa. Mweya inotevera baba ine mazita ekunyadziswa. Ndiri kutaura simba redenga. Ndiri kutaura moto wamweya mutsvene. Nezita raJesu. Munobvisa kunyadziswa nokuti muri Mwari. Ndataura power. Ndataura simba renyu Mwari. Dzimai mazita anomutevera. Dzimai mazita anomutevera. Dzimai mazita anovatevera. Ndataura elevation kusimudzirwa. Nyika yaanoenda zvaachabata Mwari. Kuchaitika zvishamiso. Kunyika yese mati zita rake ngarizivikanwe. Zvaanobata baba zvikomborerwe. Mwari wamasimba ose. Ndataura simba redenga. Ndataura nyasha. The power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Gamuchira nyasha. Ndinobvisa kunyadziswa. Ndinotaura kusimudzirwa. Nezita raJesu. By fire, by power. By fire, by power. Elevation. Kusimudzirwa. Kusimudzirwa. Ndinobvisa kunyadziswa. Ndinobvisa kunyadziswa. Zvinobatwa nemaoko zviropafadzwe. Ndataura simba redenga. Ndataura nyasha. Nezita raJesu. Mwari vana venyu ngavarangarirwe. Vana venyu ngavasimudzirwe. Zvavanobata ngazviendeke. Aya maoko ngaropafadzwe. Ndataura power. Ndataura nyasha. Nezita raJesu. Ngarangarirwe Mwari. Ngarangarirwe Baba. Ngarangarirwe Baba. Ngarangarirwe Baba. Murenda kadzi ngarangarirwe. Ndinobvisa kunyadziswa. Ndinobvisa kutukwa. Zita asiwo. Anobata pamusoro peupenyu hwavo. Ndirikurayira iko zvino. Nezita raJesu. Raise your hands once more. Baba ndirikutaura kumaoko akasimudzwaya. Kumaoko akasimudzwaya. Aregere kubata pasina. Aya maoko ngaakomborerwe Baba. Kana mati varombo muchange muinawo nguva dzose. Ndino declare kuti kwete ava. Kwete ava vanoshanda mumwaka wakafanira. Kwete ava vanoitira Mwari nemoyo vachirevesa. Every plan of the enemy I command it to go. Every demonic power rakabata mari dzake, rakabata michato yake. Ndinotaura simba, ndinotaura nyasha, ndinotaura moto wamweya mutsvene. Nezita raJesu. Rikatabosha mante baladiata. Baba ndinotaura vatumwa ngavadzike nezvipo. Ndinotaura vatumwa ngavadzike nemakomborero. Ndirikutaura vatumwa kudzimwa kwemazita haana kuramba achinzi chifeve. Havarambe vachinzi vekushaya. Havarambe vachinzi vekutambudzika. Ndiri kudzima mazita awayo. Ndeve kusimudzirwa. Ndeve kugoneswa. Ndeve kuchata. Ndeve kurorwa. Ndaripisa zita iroro. Haramba achingonzi mvana. Makore achingofamba. Ngawane imba yake. Ngawane kusimudzirwa. Haramba achingonongedzerwa. Kunzi hana mwana ingomwa. Ndinotaura Baba. The fruit of the womb. The fruit of the womb. Vananga vabatike. Kudzimwa kwemazita ekunyadziswa. Kudzima kwemazita ekunyadziswa. Ngaape pazita rinonyadzisa. Ngaape pazita rekusekwa. Kuramba achingonzi murwere. Tinozviramba nezita raJesu. Ndataura utano. Ndataura utano. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We can worship God in the house of the Lord. Shakanaka, praise and worship can lead us to worship the Lord. Makatabosha. Riba baba. Sing for us to worship the Lord. Kabanaya selekete. Rikataba. Wese anezita rekunyadziswa rinotaurwa paure. This is a prophetic word to you. Anezita rinotaurwa pauri rausingade. Haurambe uchinzarwa, haurambe uchinzwarwa, hazvigoneke kuna Mwari mupenyu. Hazvigoneke kuna Mwari mupenyu. Kuramba uchinzi mvana yeye, mvana yeye, ndiri kuramba pano, ndiri kuramba semutumwa waJehovha. Ndiri kutaura Mwari waunonamata kuti ngaakupe munhu anonzi wako, wanikwa, chata. Anozvigona Mwari izvozvo. Akauya neperfume ana kuramba achinzi chifeve. Zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu. Mwari ngaabvise mazita ekutukwa. Zita rekunzi rombe ngaribve pauri. Zita rekunzi murwere ngaribve pauri. Zita rekunzi small house ngaribve pauri. Nezita raJesu. Mwari ngaakupe wako anokurora anokuda. Ndiri kurayira mazita asiwo. Ndiri kurayira mazita asiwo. By the reason of the anointing in the mighty name of Jesus. Baba mazita ngaashandurwe. Mazita ngaachinjwe. Ngavapiwe mazita evanhu vanoshumira Mwari. Makabva pekuti chifeve mukati this woman kwese kuchaparidzwa. Baba nyasha ngadzivatevere kubasa kwake, kumba kwake, kwaanobva kumusha kwake, paanobata Mwari kwaachaenda, nyangwe akawana visa akaenda kune imwe nyika. Shoko rati in every place throughout the whole world. Wamasimba wose wakatendeka ngavawane respect vanava in South Africa and Zimbabwe. Wherever they go, kwese kwavachaenda ngavatakure perfume.
ngavatakure perfume, ngavatakure perfume yekuremekedzwa, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. You can worship the Lord, you can sing for us. Hallelujah, Lord. Let's worship the Lord. Bless your name, we bless your name. Gana matwe hosana. Gana matwe hosana. Gana matwe hosana. Gana matwe hosana. Hosanna, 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 Hosanna,